Yama inzwaika zvamai manje ka Junior Peace ka ane chimwe chaabika chandinoda kuti ndinge ndinombokuratidzai vazukuru. Imotaurira na comment section kuti zvoni munofungeiwo nezve comeback number cha Junior Peace anditi asi kana uri munyowani usati wasubscribe pa Saint TV, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Kanamba kanotera from Junior Peace ari pamaiki haikona kumaka ande tinozoonera. Much love. Junior Peace ari pamaiki. Your sorry records. Haikona kumaka ini. Anondirisira tidere rugare nemisasi yevamwe pafunge ivavo. Havana chakanaka isante kavasonda tinavo ivavo. Ivavo vandava havadi kunoneta chakanaka. Avanotaura patohasela amshuva vambori nedaka. Nekuti life zvainoita haipe munhu wese mukana. Haikona kumaka ini ndicharamba ndichikwidza makata. Mageto yusitiri pageto kushanda chini kuburoka. Apando kuda mumba makse jaja komorera ikakukacheni. Tinosofara tashatesia. Moyo yango ichirwadziwa. Ivandava avati kunendeta chakanaka. Avanotaura patohasela amchuva vambori nedaka. Nekuti life zvainoita haipe munhu wese voice of Junior Peace. Yo, big up to Saint TV. Yo, big up to the producer. Yo, Simple Solid Records. What's up? Yo, Crispy Wamai. The voice of January. Haikona kumaka ini. Tinosofara takachezia. Moyo yamo ichirwadziwa.